tachipfuura mwakomana tikati mai vanosimira pasi vachiona mabasa akanaka so tatitoramba kuti miraitimira ndowomen empowerment yatogara achitaura misi nenguva handiti kusimudzira vana mai vedu ndovimba makaona vice president vedu vakabva handiti vanhu vati toda mudzimai tikati aibudo hazvirevi kuti kana tikasaisa mudzimai tarasha madzimai handiti imwe ndimwe mukusumukira muchiita zvekuvaka nyika uye vision 2030 taura namai ikati women empowerment ipamberi nekuti majobs handiti ndakati jobs kuti ndimwe handiti saka ndafara ndoda kuti zvino manje apa ini chatava dhara izva zvavana izvi ndingatva zviruma here kurikuda asi maitore lemon handimoziva yakauya covid iyo ichitiva lemon nondoisa muti asi hai imi rambai muchite harare yayedu ani makasva yayedu vopposition vari kuuya zuva nezuva vari kunoka atodavo kutongwa handiti navanotonga vakuguma kutongeka saka hai musavhunduka handiti vaccine makapuwa here makabaiwa here mavaccine amusati handiti azviri kuti unogona imwe ari kubadzika indakana rimwezve ndakati ndanamwa ndikatorovai kuku vapedza kuku ndikati hapana here pamwe pane munyepfu mubaya pakasika zvosakamaita asi hai unogona imwe handiti zvo ndabhalansa zvanditoda kuti ndikati kuna Limpopo ndoti kuna Zambezi zvine mukwenyu kuneiko vakomana fortlights mabanana manje asi wanowedzera here anowedzera utano regai mai vanofarira ndichisvisvina fara ndondogona kusvisvina hai ndafara tora mpicha namai anditi zviita zvakanaka very good munogona imi saka uye musahlave kanzu ndoziva idambudziko guru marara nditi takanipedza isu vave vari kuuya todavo isu tori ivo uye isu tori ndamanya ndakapedzera kumanya kare ka ndichatamba bhora ndotamba ku7 mira ndivofonera soko
Next is what Juna Julius. Soko Mora Shamangu Ndamanya hai Pasco kuma na bekanzura ndamanya Don't like the song ndamanya Bakuye enge story exercise hai msatuma wako mana hai tatupe hapa baba sina kubona hai msatuma zeni alright Soko watanika watani hapa wadhara wakanguita 2 minutes 15 seconds wadhara vangaenda